versus Aaron Zirutwe and Musa Zirutwe. Then the dispute. Namina mambo mtasa. Yesu ndio alichukua. Kisha kwa nemo. Mwale ndio Amsoroi kana mambo mtasa. Ilingi ndani ya ndunda. Akaona nyaya yangu. Ndakati ndiri kumba ndaona masabuku anfa tsamba kurudiwa kudai ndazaro inini ndichikura baba wakazotaura kuti panzvimbo apo pane matombo aripo pane guva rakakumbirwa nonhuka saka munongorima midini virisiya riripo saka inini ndakazoshamisika ndakuzibuya kudai tobva tasvika padare paya pamasabuku aya toti right inini varume handizivi kubvira ndirisvikawo saizi handiri ndisikazivi kuti munhu wacho ndeuri kana kuti nyaya yakambotongwa rimwe zuva hapana zvikazi uri kunyeka masabuku tochibvunza kuti munhu wanu hapana anomuzivawo here hapana akakwanisa kumuziva ko wedzinza wakuru wenyu wakati so hatimuzivi asi zita rekuti chibhara riri kuziva munhu sekuru waana sekuru staingorimo tisiya pakadaro saka ndaza kuti kazora chiendawo chechenedzi paguva pako semaitiro wangu wakutoita ndachichenedza kusiya uko ndakaita ndakazoshamisika vheko kadzitsamba kuriwa kwamuteto kwashemuteto ndobva tasvika ikoko ndikazi wakasungwa nemuti wakatema muti paguva ndikati muti ndakatema asi handina kumutema ndiri nefundzo dzekuti ndiri kutema paguva sekuti guva riripo i1 tikundochechenedza zvinoita wako zvikazi ukutotitaura zvekunyeka mahandouts pangu vandabvisiswa $20 asi taatazi 15 wamwe wangu wabva wabvisiswa $5 wati 2 kazi hauna chenjwa tabva ipapo zvikazi ndikati tangai maundonitaurirawo zvekuti mugano munorewei kana muine mugano ini zvikazi hatitauri zvemugano pano tirikutaura zvenyaya nyarara tirikuda mbudzi nejongwe ne$15 pamusoro nokuti wazviwa nenyaya kwauchidzoka kumba ndosvika zvekumba kuyo ndonaunza tsamba yechipiri ziri kudiwa futi ikoko kwazaendoti 11 kubva paguva ndone 11 dziya dzotosvika paumba pandiri kugara ndoda kuti ndiugarire ndopati pamunda pangu futi ndadaro ukazi wandishora uya futi kudai iko ndakazorewa kuna mambo mutasa kuti andibatsirewo ndopaitawo sei saka nyaya yenyu imimi dzawanda matora nyaya dzakawanda ane nyaya 1 yekutanga makatumirwa mhosva yekuti makatema mutumakuwa ndega kokuya yechipiri yamuti makanzi 11 meters kubva pamakuwa kokuya yechitatu yekuti you were overcharged muri 1 imi makabhadhariswa $20 vamwe makabhadhariswa $5 ndizvo saka imi nyaya yenyu chaiyo yamuda kuti kubatsirei nezvayo muda kuti batsirwa nadzo dzese dziri nhatu here kana kuti yamuda kubatsirwa nayo chaiyo dei H4 kune vanhu vaunza vasiri kune judgment iri kuva kune vanhu vari apa handi wakabata bazwa nani dzirutu ana dzirutu
Saka aona dzirutwe panyaya yekupinda vanhu. Ava ndivo kukana kuzi paumba paundipe. Saka yaichifo. Saka tirikuti isusu nhasi since mauya nadzirutwe. Nyaya yenyu nhasi ndiye hana dzirutwe. Yekuti wanaiparutwe warikuti pawakagara ndepavo. Ndozvautaura. Imi mhani nguva yakareba sei muri? Amakagara kuvarini. Ukasaziva Makabarirwa kweli. rini? Makabarirwa rini? 1950. Vana baba wenyu vanga varipo ipapa. Garai pasi. Arutaura ndiani amadziru? Ndiwe. Arutaura ndiani? Kutaura tese. Mumbona dzirutwe here mise muri tsuru. Mumbona dzirutwe mise muri tsuru. Mukuru wacho pakadini ndeni. Saka chisungotaura. Nyaya yomupomero manyaya maizwisisa. Maizwisisa ndizvo. Kuti ndiye kuti muri kuti baba vako wakagara ndepei. Saka ngatangire. Alright, ndari pamusoro yechangamire nedare rese ndinoitwa musafari situvatizirwa. Nyaya iripo pakati pedu nemurume ndekuti akatanga kutema pamakuwa pakaigwa sekuru wedu nemukorore wake. Sekuru akasowigwa iri yadhi yake, but pakupegwa wakaitwa 1970 yakasiwa kunze, saka tina kukonzentreta nayo takaisiya. Saka murume mira tangafu. Nyaya yatinetsana nemurume uyu ndeyekuti akatema pamakuwa achibva atanga kurima pamakuwa. Mira wakadaro. Ndosaka ndati itasei mimi. Itasei zokurura futi. Because nyaya yataurwa nemurume ndiyo utanga kupindura zvakasiyana. Uyu ati imimi muri kuti paakagara ngepei. Iye kutema kumakuwa paasekuru neifi different issue. Tiri kudai kuti paakagara ndepei. Ndokatoda. Nyaya yatina nemurume kwasabhuku yakaenda ndingatsanangura. Tataura nyaya yekuti mati uyu paakagara ndepei. Ndokatoda kunzwa ipapa. Isi tiri kuti ndepedu nekuti sekuru wadu wakavigwa ipapo ndopane guwa rake. Izwa. Pamakuwa ngepeni makuwa. Ipo bana domtaurira. Haukwanisi kuya muno nekuti pakagwa ndingi saka ndepei. Nyaya yekuti vanayo kuma 1950s 1940s titori kusecond world war 1945 kare vanhu waita henzi shifting cultivation kuti pakaibva ndipo wanda kugara. Kana pasina chikafu vanomubva voenda pamwe pane chikafu, asi paunenge uchigara ipapo wanofa wanoigwa ipapo wosara ipapo. Warinofirawo jenya wanosisarawo pajenya vanhu vachingoenda. Andizvo. Saka iyoyo haungamira pachitaura kuti nepamwe nekuti pane makuwa. Pane gwara sekuru. Nyaya yedu nemurume haisi yekuti timuti kana patakaenda kwasabhuku kana pakaenda kwamutetwa hatisi kumuti ibva, asi nyaya yedu Amanga. Izwa baba. Amanga lodi mulungu Izwa baba. Nyaya haisi yekuti muri muti ibva here kana kuti usabva. Nyaya iripo ndekuti muri kuti ndepei. Iissue yeownership. Ndopandinoda kundigadzirise kutaura kuti patakaenda mumatare nyaya yedu haisi kuti timuti ibva, asi kumuti tisiyirewo makuwa. Usateme pamakuwa, usateme pamakuwa chitisiyirawo makuwa. No, izwa. Kana makuwa ari mukati meyadhi yangu. Andizvo. Makuwa iwawo haasi akuba because ari muproperty mangu. Although pakawigwa nasekuru wako nanambuya wako ipapapo. Andizvo. Asi ndifeiti yekuti minda yacho yakatenderedza makuwa yayangu. Andizvo. Ini ndaakuchiita zvekuchengetedza makuwa chete. Ndio responsibility yako. Noti kuti kana ndekuti pane makuwa mwada kunitaura zvokurima munda mangu.
kana kunza mugoika kuti kana kunza kuoika futi munhu baba amuchaigi munhu baba kuweza isiri ndei but patakaenda kumatarisa bhuku hazviziya anaakamuisa ishava izwa haufaniri kutaurirwa mai yako ndisabhuku bakana ishe kana mama unofanira kuziva mai wako ende mai anofanira kuziva mwana wako iwe wai uda kutaura sabhuku iwe kunenge papa wai uda kutaura sabhuku chinhu chauri ndechakwe iwe wai uda kutaura sabhuku kunenge papa you are being told kuti asi iwe chokwadi ndechekuti hautozivi chaukuziva ndo pakawigwa mbuya chete masashandise makuwa kuda kutora lendi nausara murume wekuti akawapo anotonyepa murume anga akaroora mukadzi wake achigara kunana izvo kuti aigare mine mukadzi akazvina basa tati ngepani paakagara apasi pakepa ngepani ngei pamusakepei iwe autaura usasotevonza kutaura nabama usapaipai munhu akana kutaura kana uda kutaura tokupa nguva yekuti utaura unokwana tiri viviri nyaya dzinozizere unazara nemunhu iutana zvawakatozvarwa asati azva saka haangazivi kuda kaimini ndepeduseku wakatofa akawigwa proof to me kuti ngepenyu guwa chiri kuratidza murume uri kutotanga kutotema miti mihombe kutovhura hapasi pake baangasikagaripo izwai bambo imacho vaipagari urikuona bambo makuzvipiringisha mukuona makutozvipiringisha makutozvipiringisha because matanga kutora imi chekutanga kuti dambudziko renyu nemurume uyu haisi nyaya kuti umutorera lendi yake dambudziko rake nderekuti anotema makuva nasekuru izvozvi machinja makuti makuva yangei chiri kutisvitsai pamwe chekuti iyo ndibvisai marangwanda yanyu aende kune amwe kugraveyard saka ishu iripo bambo chiritaura kuti musatoisitema bambo taura kuti ishu yedu nemurume uyu ndekuti murume uyu arikutaura kuti bvisai makuva enyu mwendo but chiri kuti aritaura bvisai makuva enyu aende kwenyu is because munoda kushandisa makuva enyu ari munzvimbo yake kuti mukleme nzvimbo isiri yenyu plus munomangara ndezvo zvakataura makauya kudare kuno komangaro takubviswa makuva ino zvemusinaomangara totonga iripo yanga iri mumatare kare iri kwamutetwa andataura takatoripiswa nembudzi kana yakaripiswa mudzi yakapera haina kupera because kwakazi ine judgment ine judgment but akaramba judgment yacho tipe judgment yakapera judgment akazi ari pembudzi mira iwewe wakaenda kukoti handiti ndiwo wakamangara pamutetwa nyaya ikapiwa unopiwa copy rejudgment copy rejudgment rakapiwa namutetwa riri kupi ndipe yanga isiri yapera nechikonzero chekuti mukuripiswa iconclusion aiwa pane zvimwe zvakatumwa sabhuku nzenda inotarisa utipe feedback abhadhariswa asi achisabhuku achibvanzi kupega 11 meters kubva pamakuwa uyo agumawo asiyawo makuwa 11 meters kubva pamakuwa tasvika pamakuwa uyo akabva aramba akatondimhanyisa kutotondirowa saka inopera vatadzidzoka isi uyo aibva aramba udzoka saka ore mbudzi yaro zabhadha nejogo zvekurima makuwa zvekurima makuwa saka iwe nyaya yako kanga uripota pamutetwa ndei isu nyaya yedu yadakakota ngekuti munhu urima makuwa anase ari mumakuwa ndiyo akaripiswa mbudzi nejogo saka uti hainakuyanisa ainopera bhozi 11 meters saka mbwana yanga ruda mwedzi wapera arikurima ari kusima zvaatosima mabhanana mambotauriwa vakuru vachitanga kuti musataure zvinhu zvisina basa ngatitaure zvinhu zvatavinga panapa handiti tisapedzera umwe nguva handizvo nyaya yenyu chaichaiyo bambo hamuziziva zvimunotaura ndochokwati hamuziziva zvamunotaura ende zvamunoda mukuziva murikuzwa bambo because munonditaura imimi kuti ndinobva ndoti ndoda mombe unza mombe nembudzi nejongo ndezvei ndienda kubata nemhosva iyi ida kuripwa nemombe nejongo nembudzi
murume wakatora mhosva yekumamakuwa nekuti akabatwa nemhosva kana akabatwa nemhosva it means kuti nyaya yakapera. Akabatwa nemhosva ndimurutaura akabatwa nemhosva saka nyaya yakapera ndii yakapera kuti anagutswa nezvakabudaiko sakauya kunoku ndosakauya kunoku unoita firo against nyaya isati yapera. Anga unowapira nyaya yapera yapera kutikana nematongerwo andakaita ndosakauya kunokuti ndina kukutikana nematongerwo andakaita. vati yanga isina kupera kwesabhuku akanzi endei munotarisa pane zvinhu zvakanzi anotarisa akabvisa matombo epamakuwa atotirai kuda kuura evidence yacho ipane akabvisa matombo pamakuwa akakandira marara ipapo saka sabhuku anzi endei munotarisa zvinhu izvozvo mandifonera Izwai bambo, izwai bambo, izwai. Akamangara nyaya kwamutetwa ndiani? Ndiye. Akamangara nyaya kuti chii? regai ndigare ataura Asika zvinhu zvokutendera tinazvipedza. Nyaya yamakazvipota pamutetwa ndekuti ndakazvipota pamutetwa isusu ndeyekuti nyaya yakaitika ngekuti aronivhiruka nyaya yakamangara sarasiki nyaya ndakamangara pamutetwa inini ka ngekuti yakaitika ngezvekuda iso iwe makapondepiwe ndakaenda namangara nyaya yekuti wakubura makuwa nekubura makuwa kuti Daniel Nyanzunda akagara munzvimbo medu apana igara isusu mai vanogara sekuru wedu saka iye wacho futi akutema futi chii muti wakagara sekuru wedu uye akuti kurikura kwematombo aripo kuti auraya evidence ndonyaya ndakamagara pamutetwa uye nyaya yakabva yatongwa kudaro ndopa mukuru akabvanzi aiwa nemhosva iwewe muti mukuru wakanga watema iwoyo ndewedu uye munhu ari pagwa ipapo tinomuziva mudare rerashi muponda ane mavandwa ndopakabvazi iwe tira kutongera mhosva munyaya mudasisa kutongera vanhasi ndichaza kudaidza kuchiva because muti iwoyo ndewedu uye munhu akaisa pasipao ndewedu. Saka munhu haasi wenyu ndewamuponda. Iwo wacho ndiwo wakanga wati kudai ipapo tisu nditara chokwadi zvakataureko Izwai bambo, izwai bambo, izwai bambo. Muri kutaura mega nemuromo wenyu, hamusi kufoswa kuti taurai zvamusida kutaura. Mataura nemuromo wenyu mega bambo. Mukati imimi murume uyu akutema miti nekurima nekurubura matombo ari mumakuwa panzvimbo yataisogara. Ndikutaura zvokutaura wati wewe nyaya yakaedzi pachii makaenda kumangara pamaisogara, which means kuti hamuchagaripo, hapasisiri penyu. Chasara chenyu ipapo ihama dzenyu dzakawigwa ipapo chete. Alright. Mumwe mubvunzo baba. Muti mukuru uri kuzinamupota ngewangu. Nemunhu wacho ari pasi akawigwa ipapo ngewangu. Ndii ndakamuisa ipapo. Ndiani munhu wacho? waireva kuti ndiani izita rinodiwa ndinhingi chibhara dzirutwe chibhara dzirutwe ndiani wako? ndisekuru wababa. Sekuru baba wababa. Akazvarwa rini? Zvekuzvarwa kwawo kana ini ndinomuona basi akafa rini? kufa kwake kuma 19 hautozivi. Hauzivi. Handizivi hangu rakafa. Saka uri urwireiko chinhu chausingazivi? Chandurweva ngechekuti yadhiyeyo ka yadhiyeyo. Izwa baba. It's not necessary to create a dispute. Pane chinhu chausingazivi chaunomudziwa nemwe munhu kuti akutaura kuti ndepako when it's not yours. And
tiri kuti isusu munhu akatoigwa fa haumuzivi kuti akafa rini haumuzivi akawigwa rini haumuzivi anditi mini kuti iwe kwakatozvarirwa handapo wakatozvarirwa kwamari kwamakatamira ndokwakazvarirwa iwe ndokwaunoziva anditi uyu pamakabva imi awa ndo akasara wachiwa vachigarawo pamakabva anditi asi imi makuva enyu ari ipapo pamakabva hazvirevo kuti zvapaine makuva enyu ndopapenyupa because imi mamusiripo chenyu chiripo makuva chete saka kana makuva aripo chete ka imi chenyu kuchengetedza makuva enyu chete hamunei neminda yemunhu chiripo zvamakaita zvokuti makagona kuenda kuti munhu ari kudisturba chii makuva handiti aripo izvo zvakanaka kana akabatwa nemhosva yekuti wakakurubura matombo emakuva yakanaka andizvo asi yekuchimuti manje chibvapo aiwa achaiti aisenyu kuzwa even iye kuti anzi 11 meters kubva kumakuva makaona pari mutemo ndabvunza even nyangwe akakupa judgment mutemo wekuti 11 meters kubva pamakuva akawana kupi aiwa kana ari ishega akapiwa judgment ndiwe because akaenda kuikumbira ndiwe saka you are supposed to know iye akati kuti ibasa rehurumende yakati ndikoda kuti nditaure kuti mponda akati mutemo wehurumende kuti meters kubva pamo ndizvo ndizvakataura uri kuti ndimponda akataura kuti mutemo wehurumende hakuna mutemo wake ndekuti munyeperana muchitanzi 11 meters makaisa 11 meters pane interest yenyu muchida kuigawo interest yenyu iri pa 11 meters kubva pamakuva ndobva mati ngatiuite mutemo wekuti 11 meters kubva pamakuva alright izvo mutetwa achiziva kuti 11 meters kubva pamakuva akasiyire munhu achigara within 11 meters kubva pamakuva vakuma 1950 iye wacho uraraba wakuraraba sebhuka ritomuramba kuti handisi ndokutokasana neba uye handiteereri pamunhu mandiri uye apa aritoramba zvese zvekutokaisana nibaba kana munhu uyu akagara pa 1950 sabhuku wako nemakore mangani anogara 1950 vabereki wake iwe uri kurwira sekuru wasekuru iwe uri kurwira izwa iwe uri kurwira zvinhu zvasekuru wasekuru handizvo saka uyu anikwanisa kungohwirawo kuti chii zvasekuru wasekuru because iye ndipo akabarirwawo ipapo mukataura nemudaroka asi baba sabhuku wacho uri sabhuku awaenda kunoona mwana wake ari iye ati hanzi kana makutaura nyaya iyi munozokumbira changamiro moisa foni mukundifonera ini ndinayo sabhuku muda kuti pamutemo mukoti munomboti ndifonere inini ndifonere sabhuku akaropa kuti kana usvika ikuko mutaura mambo tatifonere achitaurirawo mutaura azina mambo azi chef handifoni bachata zvekuyaya aiwa irekereke chimba yari pari pakusaziva aiwa anovonerwa yasungisa munhu ini ndimufonere manje iye ari kuziva kuti kune nyaya yakakoshwa dai yeivhi evazoni muitire mapepa asabhuku tinomuda munomu anofonerwa namambo pakuti ndowamusungisa ndokuti nezekutaka iwewe ndowataura tirimuda iwe wataura shamwari nyaya iri panapa bambo sumukati mati makagara pamumba varii inini ndakabarwa 1950 wana baba wagara pokarikari uyu ari kuti sabhuku hakuzivi sabhuku iyeyoka mwana anonzi chitanga wandinoziva ini ndiri kweza ndiyo ari pachitupa pangu
taigara naye ari 1 aisenga nawo zvakanaka masabuka ibagadzana ari 4 kupana kuti iwe munin'ina iwe baba mimi vari kugara ndizvautaura kutuma nemunin'ina kubatsirana inini manje kuzi nekuti sabhuku akauya aida kuisa vanhu kanokwana katatu ndichigwarari chaiko achida kuisa munda kuisa pamunda pangu ibvandaramba aita futi saka apanga ati aona kona kuti akati awa ngebedu manje achipindebai ndokuna nilipo chifunge kuti saizi yaiko akandibata ndara unofa nditora mukadzi wako uyu ndikunyema Alright, zvazvokutora mavakadzi imwe chako. Ari kuchira nyaya yemunda yokuzi kuti ufe iwewe usare nemukadzi wako. Alright, mukadzi wacho yaruda pano wesenga unoongani wakadzi uda uyu ndiyo ruda ndiyo ruda ndiye aruda iri unokupira mukadzi nyaya yake Alright, it's okay. Now that's it. Even for now, is it? See a bamboo or bamboo. I tell you, I look at him part. Do not talk about them together. And then Munone, Panima poor. Munone Panimusha bamboo. Kutuvama kuwa kuri zoheta sei. Ende munhu apedzisira kuigwa mumakuwa ipapo iri achikushanda here makuwa uyati kuwa wani wani makuwa 2 akaita dumbuku vazokaita vakakumbirwa pakuipa anashibapo vanongani vakaigwa wani ndio chata sikuti maoko baba vanhu vangani upi neupi sekuru nemukoro wako mukoro rakaigwa rini akari ndipamupuresi kanonzi kare ikare ngerini izvashamwari ndozvandinotaura kuti shamwari andika mazuva ano munoti azi mangu tana dzaunodini dzaunosvikira anditi you cannot go to court ka usina umbo hwakakwana because haungauyi panapa ka kuti unditaure kuti uruwira guwa rausingambozivi kuti munhu wacho ndiani kautakafarini saka munotauri paguwa remunhu 1 ndo pamuda 11 meters kuendako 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 haisimetrike haisimetrike iguwa rimbori pakati pemuda pane nyaya ndota doko doko achikupindura dzimwe hama dzenyu dziri kumbowigwipi baba wangu inokazikokaidwa kakwana iye sorry pane baba wako akawigwipi muyadhi make muyadhi make kuyadhi kwake kupi kune imwe yadhi yakapiwa ndisekuru izwa to me doesn't make sense kana uchiti baba wako akawigwa kuyadhi kwake uruti iye baba wako iye ari baba wako sei usi kuti yakawigwa muyadhi medi saka utoti wakakura nambuya here anofana murubvunza guwa iri baba wako ndati baba wako izi abangu inini oga medi medi muyadhi medi yadhi yenyu iripi wana sekuru doka iri machitanga imomo ndati yadhi yenyu iri kupi irimo machitanga imomo iri machitanga handiti sei baba wako asina kuigwa pana baba wako aiwa wakurati sei baba wako asina kuigwa pana baba wake akaenda kuwigwa baba anga azomupa imwe stand yake uko kana akapiwa stand haana kupiwa makuwa izwa akapiwa stand haana kupiwa graveyard saka graveyard kana iyi papari pagraveyard penyu hapana kuvhara ukanofira ukaunonge wachigwa asi sei musisauyi kowigwa apa makuenda kowigwa uko nyaya ike baba uyu uripo nyaya ike yaitwa zvekuti munhu amhanya kuya kunoko watomhanya uri right makapuwa samoneri musechipiri iwo kasei utamhanya aiwa iwo sei utamhanya kwandizi amhanya muone pasi
akatiza management akunotiza Anakubutikana. ini ndabvunza zvinhu zvizivisimo zvandakutaura bambuka dambudziko ramuinaro ndere kuti hamuzivi but munofunga kuti munoziva ndodambudziko ramuinaro kana kuti pana uri kunyepera kuti munoziva musingazivi because mibvunzo yatiri kuvhunza yebamba iri very simple handiti kuti sekuru wako nemwana wake wakawigwa vari two kombuya akawigwepi ongawatama kombuya akawigwepi mukadzi wasekuru awazura akawigwepi awingapindura ini mbuya wangu wazwigwa kwa Rusape warambana na sekuru. ani mbuya wawibo Sekuru edu anga ane barika. Sanga ane wakadzi wako. aiwa kuwana wakadzesa pana kauya kuwana wakadzi wakawanda zviri unoshaya mukadzi wako kana wada unowigwa naye because muti wati wakadzi wake wakeso wakawanda wachiri wapenyu Wasi wapenyu. saka sei pawakafa wakadzi wacho musina kuga pane murume wacho saka iwo unoeka nena wakadzi wako 5 iwo wakadzi wako 5 mumwe nomwana wigwa kwake iwo wigwa uri wacho kuti asvimbori munguwa Atizizivi. aiwa hauzivi sei Atizivi. aiwa unofanira kuziva ndatiwaiba iwo wakombuya anga arambwa fine akawigwa musha kwake ko wanga wasina kurambwa bva wakafa sei wasina kuigwa pana sekuru Hai papa wachizwisa. ko musha menyu hamuna mumata afa futi gwakafa sekuru Wariyo. saka sei wasina kuigwa pana sekuru Kwa ni magrave ya village. Waizi ndo kunafanya kuita. aiwa mafamily grave dzari kuna masi Kwedu hakusina. ndati mafamily grave dzari kuna manyunge Wachidzinzo. ngemamutasa Wana wangu kwa magrave ya village hadi. but tikuti isusu ka rega tikutaure nguva yatitotaura nezvaibamba hatotaura nezvenhasi ba titotaura nezvinhu zvausingatoziviwo ba iwewo mibvunzo yatikubvunza nezvinhu izvo iwewe neni zvatisingatozivi tese andizvo saka iwe kana kutanga kutaura mazuva ano mbuya haana kufari zvino zvika mbuya akafa kare saka mwana mbuya wese wari 5 sei wasina kuigwa pane murume wavo because dai nandini nhasi mawaya kuti right sekuru wafa asi uri apa wakadzi wake wafa then kuti directive right wakadzi wake ngawaende pane chii pana sekuru wamwe wese endai kugraveyard common graveyard asi wakadzi wake ngawaende pane murume wacho hamuchazivi chiripo chekuti hamutozivi kuti waripi ani ndichekutanga kuti mutoziva ndi wanani hamutowazivi ora chimutaura mukadzi wechipiri wabwanyu ndiani wasekuru Mukadzi wechipiri ndiye baba. ndiani Ndiye baba wangu. mukadzi ndati mukadzi wechipiri wasekuru mukadzi wechipiri Wasekuru. angaiti baba Mbuya wangu ini. Mbuya wangu ndiye mukadzi wasekuru mbuya wako kari namba wanga wechipiri. hai wati sekuru ngana wakadzi paika ari wakadzi paika Angani wani. akati Angani wani. akati two saka wekutanga wacho iwe wati wako ndiwe namba 1 ndiye namba 2 ukaigwa kusana anga aramba handiti saka what does it mean kana anga aramba saka sekuru akafaina wakadzi wake 1 handiti saka wakadzi wasekuru ikati nasu wanga ni mutu wanga i1 saka sekuru wako kaina wakadzi wake iwe sekuru wako akaenda wakadzi 2 ndovharambana ne1 saka sekuru wako ana wakadzi wakari saka wani wacho ndewani mukadzi ndiye mbuya wako wanini mbuya wako yeye mukadzi wake wani akawigwepi wakaenda kumakwaya wangu sei asina kuisa kumakwaya pane makwani murume wake sekuru wavanga ari makurukota kwachi chiku iwe kurukota rei kurukota wani kurukota asina mukadzi ere saka akatotadzikana uri kurukota namambo usakatotaura rumwedza wachawigoweko wauri wakadzi wavo imhonzo ari kuita kuruta saka iye zvakataurwa kumanjika ndofunga pane zvakaitira kuti waumuiseiku vako nemukuru izwa chandiri kuona manje wokumarika rekutora chokwadi nyaya yenyu pairi kunetsai handiti muri kushandiswa
muchishandiswa imimi nemunhu ane ajenda yake ari kuseri kwenyu. Tinoziva zvese. Because right now zvizvo zvamutaura hapana chenyu apa. Hautaura chokwadi usati ushandiswa. Chenyu chacho. Ngozi akakura chingozwa dziri gwara Izwa. But mindani Kundikuratidza kuti kushandiswa. Kundikuratidza kuti kushandiswa. Unozwa baba? Kundikuratidza kuti kushandiswa. Statement yekutanga yamataura. Mati pane chimuti chakakurova. Chimuti icho chakazinaisha. Ngechamu. Neguwa remunhu. Nemunhu aripo guwa iroro ngerawo. Nekuti ndinda amdini. Naudara asakati mitongo. Watisha mani. Kana chitero daroka ndinofungiza akaza kudaro kusiwa Chitondedza zvakataura. Mutondedzi Kuti chiyo wakataura. kuti guwa ratikuwira shamwari nemuzimu tiratuwira isho wakati ngezvangu Nemunhu ari apa ngewani? ngewangu tisu takamuisa ipapo iyo pamatsigirwa kuti akaita muroti yakarikurukota ndinofane zvakatarire Mutondedze. Ururamba. akatotara kuti Munozoplaya makumba kuti anofanira kuplaya asi ndizvo zvakataura. ndosaka ndatika chinhu chamuri kuwira handishandi chine muridzi wechii because kana mimi muchirwira guwa nemuti uri kunzi neumwe murume ndewangu guwa riripo nderangu nekuti ndii ndakarisa ipapo Ndizvo zvamaurira panoti. saka pakuda kuti murume yeyeruka ari kuti muti neguwa nderake anga ari panapa fusi toiziva kuti pakati penyu muri vatatu muridzi weguwa ndiani waizvedunhu kana ndiri murudzi wedunhu ini ndiri mutasa iwe uridzi rufu handinei nezvinoitwa kwadziruti asi dziruti wakashaisha manje ndinomutonga ndini asi zvavanoita kwadziruti kwazvinei nazvo ndizvokwani kwadziruti handingaendi kuti nini muntaura kwamutasa kuno saka makuwa esei kwamutasa ngeyangu saka ndinowana wangani mamutasa kuno pakuwa ndinawe Makurukota ekubva ku1940. kuti nditi mambo mutasa nditi makuwa ese ari mamutasa ngeyangu munhu kamutaura nenyaya yegwa nditi ngerangu ndiri kuti aiwa usati akatidatira changa atisukugana kutaura chokwadi nekubatsirana kuona kuti ndosaka ndati chinyaya ichi uruzwa chinyaya ichi hapana chinyaya andizvo uruzwa pamwe hapana chinyaya asi chiripo nechekuti ngatipe zvajudha kuna judha zvakesari kuna kesari uyezve ngatigutsikane nezvatinazvo nepatiri izvi zvekuti munoenda kuti munhu ari pamba pake munoenda kumupa mutemo wekuti itai 11 meters kubva mumunda wake saka anozorimei amborimei munda wakareba wakakura sei no that's why I'm surprised I'm surprised kuti nini hakasike kutanga andisi wakuru vekare misha yakawanda ine makuwa ari mumiti asi chiripo chine kuti makuwa achadii haachashandiswi akungochengetedzwa kadii akadaro asi vanhu vachidii vanhu vachirimi kutenderedza makuwa asi makuwa yapachadii Anongoziva. uyu kada ine dambudziko rekuti aenda kokubuda guwa takumubata nenyaya yekuti yokubuda makuwa because guwa riti sei ari kurukuru asi ngatichashandisa kuti zvakurubuda guwa papedu nekuti wakurubuda guwa saka vakomana dzikai ikoko kuti muone kuti maguwa riri kutaura ari pasi hazi mairi saka chekutanga ndakura kuti makuwa mairi here kana kuti 1 kana kuti 3 chechipiri ndoti muone ane distance yakaita sei kubva pamba parogara mumo chechi4 ndoti muone kuti mamiro akaita zvinhu papo mumwe yakagara ipapo rini 5 ndoti zive kuti wacho kwauri mugara wakaenda kurini
6 ndoda kuti mone mindene kuri moyo yakakura sei. 7 ndoda kuti ngwamadaidza ishe mutetwa nasabhuku wacho wari 2 ndiri kuwada kuno next week kusaturday. That's why what we do umboyo zvekutaura navaruma handidi yese kuzvauri kutaura sei yese sabhuku wakati ndimufoneri no handichamufoneri ba mama mutaataziide undikufoneri ndatazi chiuya kuno sabhuku wani sabhuku wani mazita ngangotaurwa sabhuku wani sabhuku chitange rukweza wakaende bhuku rakaenda nogurwa vakaisa masabhuku madoko rakagurwa ndiani rakagurwa nani muzoitika nguva yepurani handizivi asi rakanga rarikweza rese varazongoziwa saka rukweza uripi sabhuku rukweza uri kupi urimo wakasiiwa wane maposheni akapiwa chitanga uimbureva rukweza here mwana akakweza asi akagurira mabhuku acho ndiani zvekugura kumabhuku zvane nguva asi ndofunga zvakatangira kuvari kupurani vanhu vaenda vakawanda vakagura mabhuku handiyazi bambo izwai bambo mamutasa muno mamuna munhu anogura bhuku ndisingazivi zvane nguva ndati mamutasa munomu hapana munhu anogura bhuku ba ndisingazivi. Saka utonditaura imwe nyaya kuti kune misikazwa iri kuitwa pamutetwa rukweza unodiwa padara ndikutoda rukweza ngauye futi kunoda kuziva nenyaya yemabhuku. Saka ndoda rukweza, ndoda chitanga, ndoda muponi, ndikuwada kunokudzisa achienda yamoiti zidati muite panzvimbo asi wanhu iwawo ndiri kuwada wese pana muzvisa kati kana sabhuku ati mukuru achandifonera futi tobva tazotangira ipapo kana mutetwa atiwo mukuru its okay ngaasauye tozoonana pamberi asi ndiri kuda munhu wese iwo pana muzvisa kati umwe naumwe azvipindurire nyaya yana yake imi mandina kuti musauye ndimi waridzi wenyaya ndimuri pamberi wamwese kumashure endeni tonomasakati nenguva yakawanda futi yekuti munazoita research endeni tonomasakati Tendai kazule. Tendai